Don't worry, tichafix. Tichafix Nzara. Ndara, what else fixes Nzara on the which calf? Tichafixa kachikafu kuti Nzara iite fixed. Zveshe. Ayo, tichafixa kuti ayo saka toita se Nzara yora after 7 days unofana Nzara. Zvezvo ndakabroka. Saka mukuti chimi nayo chikafu because food is important in a man's life and a woman's life as well. Ndikutochidawo. Nzara ira Nzara. Oh, well. Pambotero zvembamba. Pari zvinodamba. Isusu kuvarume kuri kudiwa mbambaira. Vanachikoro. Hey. Vanachikoro. Ivo ngoni ndiwo wakatanga chikoro vana vakutanga kuita noise. Kuita noise vana. Vanachikoro. Potato is sweet. Hakuna anemvura. Do as he say, not as he do. Kune dzinopfupfunyuka dzedzi dzokuti ukadya nechipfupfunyuka dzedzi. Dzinodzipa. Kwete imwe yekuti ukadzvanya inobva yapwanyika so zvigoni zvinobata nezvo.